uni mwana wa Kanengo anurapa sini umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo Amwataura kuti Sekuru Kanengo havasi kuuya. Ndabwera. Ndauya. Bwera uzokuthandizana. Ndauya kuzokubatsirai. Kuti zvimare. Kuti zvinhu zvipere. Mamvesesa? Manzwisisa? Matamburambo na dzvintu. Matambudzika nezvinhu izvi. Vamwe kutsvaka mangwara kuromba kuti achita kulipo. Mubimba. Vamwe vaigadzirawo minda yavo kurombera minda. Zvinchita totsva. Zvinoita here vazukuru? Iwe, ndowani wewe? Ndimi munonzani? Wadani? Uridani. Simon. Ini chisadza. Abwino uridani iwe? Wakadii mzukuru? Ini chisadza. Bwino. Iwe uridani? Tanga vazemarerwa Bwino. Michitwa nzina lako? Iwe uridani? Makadii baba? Utani wadani pinga utati wabwere mabana hanyi. Sekuru havasi kuuya enda. Ndagara kusando ndiriwane ndiri pandakakugarira. Wakanimira? Wakanimirira? Ndakakumirira. Iwe ndakakukata? Iwe ndakabata? Makataura. Ndira mvunzo Ndira mvunzo mushe. Bwino bwino. Mushe. Uri wega kuti timu ndadikatani. Sekuru ndakabatwa ine na Sekuru. Pakataura ndakabata. Chadidi. Ukufomera na mtima wako bwino. Kudai nemoyo wako zvakanaka nako. Bwino. Kwewe? Kwewe? vakati maribata. Bwino. Munkwara matenga uponi? Mushonga watora kuti? Ndakabatwa ndakapiwa mafuta ekuzora. Navani? Nayi. Towaita ti. Kwewe mankwara yadimba? Ndinakabatwa ndine chisadza. Chadidi. Munkwara popano wewe? Ndikuye pano. Iye marerwa iye. Bwino. Iwewe? Iwewe Msekuru. Ndakhala popano manje. Ndagara panapa so. Ufuna khala pa mpando? Ndinogara pachair. Iwewe. Pita munyumba mako ukatenge mankwara kubwere nawo popano. Ena unotora mpinda imumba, munotora mushonga wenyumba. Ndagara pa mpando. Pita naye. Kambarani. Pita naye mwe. Apelekeseni. Menyani mbira.
bata kama Harare. Ukudzambo? Uziziwa. Iwewe ndakakumanikiziramo Ini ndakakumanikidza here kana kuti wotawira basi. Kuti wewe daira kandichite zvandikufuna. Kuti udaire zvandikuda ini. Chadidi? Sure. Chinduzambo iwewe kuti mangwaro matenda. Ndiudzewo kuti mushonga wakautora kupi muzukuru wangu. Ndichitaura nyika ichinzwa. Bwino reva. Taura muzukuru wangu. Mukoma wangu afa. Bwino. Afa kumushawo. Vana vakati baba tisikugara zvakanaka muitika. Ndikabva apa kumukwana iko ndikaenda Harare. Bwino. Ndikataura nanzvadzi yangu. Bwino. Hanzvadzi ikati pane vandosenzana vanobva kujerera. Rega ndinzwe kuti vanogona kubatsira here. Ndikanzaa kana hanzvadzi yako yakasununguka. Kuna mai vanonzi mai Munandi kujerera. Bwino. Ndikaenda navo ndikaenda kujerera. Ndikanaana mai vavo ndisvika pano. Mukoma wangu achisvika mukuru aibva kwaMureva. Bwino. Tikabopa ngoro. Tikatakura mai vavo kuenda kuna Save. Tikanogadzira musha ivo kuna Save. Saka tadzoka ikoko semunhu aikwirira kuno. Zvikanzi aiwa tichasiya musha uno usina kugadzirwa. Tochigadzirawo musha wako. Uponi mumwe wako? Musha wako ndekupi? Paukara zvese. Paugara izvozvo. Ino ndogara kuFedha Store. Paukara. Kwabva. Ndokwandakabva. Apa ukara uponi zvese. Apa urigara kupi izvozvo? Izvozvo. Musha wauri kupi musha wenyu? Pano. Ndiri pano. Uri pano. Bwino. Wandakanotora n'anga iwe. Bwino. Ndobva vanzi tichasiyawo musha uno usina kugadzirwa. Ndokugadzira kwavakaita. Iwewe ndopoda romba ka. Iwewe ndopa ukaromba ipapo. Handida kuziva kuti zvinhu zvichazoipa. Iwewe udapinda pagirasi ka. Iwewe wakapinda pagirasi ka muzukuru. Ndakapinda. Wakazviona weka. Wakazviona weka. Kuti chadii udapata mankwara. Kuti shuwa ndakabata mushonga. Ndakazviona ndega. Udamanikidzirwambo one. Wakamanikidzwa here. Handina kumanikidzwa. Uza vantu ava. Ndokutaura kwandiri kuita vanhu vachinzwa. Kuti ndomafambiro andakaita. Iwewe ndikukumbunyikidzirambo kuti ngotawira zvandikufuna one. Kumanikidza kuti ngodaira zvandiri kuda here kana dai. Hayi. Chadidi? Shuwa. Uza vantu. Hamusi kundimanikidza ndikutaura ndega. Nyika ichinzwa. Kuti ndomafambiro andakaita. Handida kuziva kuti zvinhu zvichazopindira kuri. Akumanikidziwa? Ari kumanikidzwa here uyu. Handida kuziva kuti zvichazopindira kuri. Imwe akumbunyikidziwambo? Chadidi? Shuwa. Yes. Nichivati Kanengo. Ndonze Sekuru Kanengo. Ambesesa? Manzisa zuku. Yo bwera ungori kuponiwe. Iyo uya mzukuru. Bwera. Ungori kuponiwe. Bwino ungori kuponi? Ungori kuponi mzukuru. Wabwera sidati? Wamboya kwa nani? Kotani sana bwera sidati? Sina kuya. Kotani wanitukana kuti anyambeze nyaya ibwere. Kusewa nditi nganga yenyaya uye. Inama. Inonyepa. Kotani. Mpana ngalipo. Iwe ndikukunamizi ndikurambo. Kunyepera zvandikutaura mzukuru. Kutinoelewa zvozvo. Hanzi sei waitaura izvozvo mzukuru wangu. Kuti bwere ule ancha. Auya kucho. Zvinhu zvipano zvidakura manje. Zviri pano zvakakura manje. Akazvipata ule ende kupasana kobhiri. Akazvibata iwe ende kupa imari. Pase lero ndabwera. Ipeka mari yacho. Impani. Idini bana. Ndiri kumusha. Nyemba. Ukaningondinyeya chete. Hayi uko. Kompesesa? Wakandinyewe. Ukandinyeya iwe. Ngolea mafara. Uchimbotaura zvaro. Mbandu kumwi. Ini ndiri kumba. Ndikafika. Ndikasvika. Ndinozvinji. Kompesesa? Wanzisa mzukuru. Apo lero ni mpana ngalipo. Apo pavataura ini ndiripo. Tambokumana. Kutani lero chokupusa. Sei waitaura zvakadaro iwe mzukuru. Bwino. Pata nkuku nafara leo pasala pashawo. Andibata huko. Nkuku yacho. Menyani.
Impano inini panapa ndakabwera kuzothandiza vanhu, ndakauya kuzobatsira vanhu. mamvezesa Vanzwisisa? ndikatumwa na mzungu Ndakatumwa naMwari kundithandize vanhu kuti ndibatsire vanhu. ndibe usinye mai, Handina utsinye vazukuru vangu. mamvezesa Vanzwisisa? imva umve ndene murapashi uyo Ndoda kutaura nemukomana upi? abwera uyu Uyu. iwe Iwewe ndikuona churu, ndikuona churu, ndikuona vana wawira dathirisere, ndikuona vana vaviri ngari matwinzi, mumwe wakafa. ndikunama iwe tamurate anobwera Cyrus ari kupona eti mwari kupona iwe wadzedzemwana iwe ari kupona muridzi wabhegi abwera ari kupona Muridzi webhegi auya nano ari ngura undipase lero ndifuna lini kuti ndipate zoti tiwa bwana zvinhu zvawo aikamuborosa lero ndikulewa hadzi bvura bhegi iri tone undiuzembo usalewa ta pamwe tiwa bwana zvinhu zvawo muborosa nozoti sekuru wauya nezvinhu zvavo muhomwe ndizvo undipase zvinhuzvo udaromba wekaka zvibata wega zvinhu mwaero kwadzisa vanhu panapa mamwe mankwara ikani mankwara mirai toni mirai winofungura zipi icho hachiri kuvhurika dambura iri katura itai chekudambura baba katura bwino mwaya katura mwaya bopa mwaya mankwara fungura vurai undipasi uyangane bwino tenga icho iwe tenga apa bwera tenga apa ichi iwe tenga apa tenga bwino undipase tenga tenga bwino tenga pata bwino sachembo unchechani iwe mzukuru ndapita munyumba vako ndapinda mumba mako nchawani ndichani ichi nchawani ndichani ndechani
Ichi nchavani. Ichi ndechani. Ndechangu chabva. Leva bwino. Taura zvakanaka. Chani. Ndati ndechani. Bwino. Ndikukumanikiza kuti Thawira one. Kumanikiza kuti daira here kana kuti aiwa. Apa ndikumvara pasha kuti anzi tiuma nyama. Akuti tiuma nyama. Anzi ati tiuma nyama ndasinzeroko. Numpase $10. Sekuru manyama. Numpase $10. Angabwera apa kuti Sekuru manyama. Ndiwe. Mpase $20. Wanipasa dzina. Akulewa Sekuru manyama. Sekuru manyama. Iwe ndoti dabaya mwana wako ichi. Mwana wangu ndinomuda. Ndinomuda mombeteni. Ndokutaurira. Kana mari atiziwani Sekuru. Kubwera kwandachita. Kubwera kwandachita. Uya kwandaita. Andaura muchite maruja. Hapo na Sekuru ndakusiya. Ndikuthandizeni bwino. Tubatsire zvakanaka. Ndise chipingiri zvikumbaya mabaya. Uyu muzukuru wangu ari pakukana nakudziva. haana kubata nokuziva. Ambesesa? Mukumbesesa? Zvichiitikambo. Zvinoitika zvinhu izvozvo. Rege ndikukatira zvinhu zvangu zvose zvimari. Ndinoenda ndikubatireka zvinhu izvi zvese zviperi. Mambesesa? Lero handisi kupinda munyumba mamuntu. Nhasi handisi kupinda mumba memunhu. Ndabwera basi. Ndangouya. Ndifuna kukatira pano zvinhu ndipo pano basi chireva ngani. Ndichaona nyaya. Kwenda kupinda munyumba mamuntu. Ndikupesana? Iwe bwera mtsikana. Amai yaitoni. Ojona. Ojona mzukuru. Ndakumanikiza. Ndakumanikiza. Yordani. Wakadi mzukuru. Iwe. Iwe mzukuru. Pane nkhani kuchitika popani. Pane nawo iri kuitika panapa mzukuru. Vana venza akutava. Vana vese vakutisa. Bwera pano pamuya. Kuuya panapa musha. Kuramba kubwera. Kuramba kuuya unoziva? Ari kukukata. Ari kukubata. Sekona Sekuru. Ukuchiona ndani? Ukuzviona sei mzukuru? Chadidi? Sure. Hazvina kunaka. Ndikukumanikizira mbo. Ndikukumanikizira zvakadai. Ndimanikidza. Asi hazvina kunaka. Chadidi? Sure. Asida kukata mboka iwewe. Asi iwe ndakubata futi kana. Menyani mbira la pashimwe. Vantu vese muri mubano mai. Vanhu mese muri panapa. Abvunzana la pashi pane pamupunyikidzwa wapo kuti ngothawira Zai basi kuti one. pane pamukumpunyikidzwa here kuti mudaire. Abvunzane iwo warizi. Mabvunzai iwo kavari. Kwete. Apano. Imwe. Iwe wazikuru. Mbunzeni amwe kuti pane pamukumbunyikizwambo. Kuti pane pamukumbu. Bozi muntu wese ana kodzero dzache. Nekuti munhu wese ane kodzero yake. Iwe. Iwe. Ukumanikizwambo. Kumanikidzwawo. Chadidi. Sure. Ndikukukata chadidi ndiliona mtima wako kugutsikana kuti ndikukatiwa chadidi. Unyaza kubatiwa zvoshuwa musho chikutsikane moyo wako Sekuru wanga. Zvakanaka Sekuru. Bwera hapo. Menyane panono. Masi da kubvumba. Ndanimise masi yo. Kujina maji. Bwera. Menyana ajina za rasta. Menyani. Hapana nokumwira.
Tina mais. Tamba stereo. Meio. Não passa de $20 a gula sabão. Não pede $20, atende sipo. Asi wewe. Uchina chadidi. Anzo wewe unotamba zvokwadi. Ganda da kuyangana. Vanhu akakutarisa. Ofamije wakombo. Family yako. Kanengo. Kare. Wewe wakona. Waitwa kalala. Tulo zakabwera. Ngope zakauya. Wewe zvindayichitika. Wairota zvinoitika. Asi apa tinapara. Apa zvakavhara. Izvo ere? Maoko. Iyo ndikunamisa. Apa iwewe. Apa iwewe. Ibanziwa. Ndiro ndiziwa ere. Tambura tenzi. Mutala tese ere. Uchinonzira nako wewe. Woni to ayani star lako. Josephat Kambarami. Kambarami ulidada Kambarami. Anzo akadi Kambarami. Chadidi. Iwewe ukulima ulima chadidi. Wewe unolima zvokwadi. Zvachombo palibe. Asinobata hapana. Ndikunamba. Wanyeperwa sasa. Uchira manjo. Ombera maoko. Iwewe. Wanda kunanga tulifiti. Wewe akuti uri muroyi. But palibe zvadapha. Asa hapana zvakabata. Uri mbe. Wakachena. Wanda kunanga chadidi. Kunanga. Achikunongeza iwewe. Kunongezera. Auyu. Ulima. Wewe unolima. Zvampatati. Unobata hapana. Bwino. Tingarembo ngani chinguleva. Iwe. Iwewe. Wewe. Tatu katinga chinhu chakubweresa. Andati unotora zvinhu zvako inazvo pana. Wambezesa. Ndikupasa ndodo. Kupa zvimbo. Ubatenge. Unotora. Wambezesa. Kambara marubani? Kamba. Bwino pita naye. Menyana labashi. Chimba yangu mawa machedesi mangwana makuseni uye nezvinhu zvako tapesana awirani kufuna kuchenesa mui wense tauchenesa musha wese Kuna chindiro chiripo. chakuuza chakuudza unziva tani wewe unoziva seiwe mtsikana msikana kuona ngani kuchitika kuona nawe kuitika vana vakarukona vana vako vari kupaa vana bashi utana vana kutadza kwenda kupanda sevatikuya vanhu akutana pana mudende kupano pane mudende papanapo iwe bwirewe leva ndinamuna wakari kubona andi murume wenyari kupima mtaniza bwerapo yaya pabasa wonkhala uponi wewe unogara kupi une nyumba zingasi une dzimba dzingani pano pano nakumweko kwiutani vana vaisa kutadza kubwera kupana kosei vana vasiri kuda kuuya pano yangana mchembere kuzoona amaya Ya zvandisizive kuti chikonzero chii. ufite kwamuda khata mankhwana ndoika makabata kamushonga uzviona tani kuzoona sei Ndiye tindoti sekuru zvavauya sekutara kwandaita kuti wadokhata mankhwana udakhata nangazi pamakabata mushonga makabata pamwe chete here naamaya pamakata zvinhu zvenyu vasipa udakhata weka wakabata wega kotani zvikudzingidza vana zvinhu sei zvinhu zviri kudzinga vana vanasikana vesandanja vana vese vanotya kuuya ko ndikunama imwe vana vacho hanzi ndikunyepa here vana vacho vasikana chari kupano narora nchakubwera kupano varora vacho vari kupi vandokunongeza iwewe vandokunongedza iwewe kuti uyu muroita ndikunama ndikunyepa chauza lero da kuchena manje auzaiti bwera apa ule bwidibwidi andoyapa tore mzuku wangu tauri wauzi kufuna kuchena Ndira kuchena. chadidi shuwa Izvozvi. tiri kuda maitapiwa zvitikwane varora vacho vari amatapo bwera aitapiwa kuti jamaona dzire
Zvaikusokonezana munyumba makagona na mamuna. Zvaikunetsai muchirara nemurume. Zviripa. Bambesesa. Manzwisisa. Ine ndifuna andichidzire muntu. Ine andichichidzire munhu. Muzukuru. Kana uchichambo leo titi ndikuchambo. Kana uchichataura kuti sekuru ndikuchanguni. Rega pamwe ndichose nguni. Ndikutotenda kuti mauya kuzotisunungura. Chadidi? Sure. Ndikukumanikidza mboyo kuti tawira. Ndikumanikidza kudai. Hamusimbonimanikidza. Chadidi? Sure. Zvechokwadi chaizvo zvikubva pasi pemwoyo wangu. Bwino. Alright. Ndikukumbunyikidza mboyo kuti tawira basi. Ndikukumbunyikidza ere kuti daira chi. Haiwa hamusimbonimanikidza. Chadidi? Sure. Vana vangu havachaya pano. Ufuna ndizvikate zvintu izvo. Eh. Ndendo wako mbo. Ndendo. Chadidi. Sure. Menyewe. Wewe utawira na mtima wako bwino one. Iwe udaira nemoyo wako mushe ere kana dai. Kana kukumbunyikizira. Kana kumbunyikidzira. Nakufunga kwako bwino. Nekufunga kwako mushe. Ati wewe. Asi wewe mzukuru. Unaweza kuvenga wewe. Varora vangakuvenga ere mzukuru wangu. Vane zvavanenge vachiona. Chadidi. Sure mzukuru wangu. Ndikatse. Bwino. Hayo zvakanaka mzukuru. Uona zvinhu. Uona zvinhu. Zvasokoneza manje. Zvanetsa zvinhu. Vana adzikana ambwele kupano. Vana vasikana vauye pano. Vankucha iwe. Vanokutya iwewe. Wambezesa? Wanzwa mzukuru. Izvezvi zvinhu mudende uri popano. Mudende uri panapa. Usokoneza. Unonetsa. Warora manje. Wambezesa? Wanzwisisa. Kugonana na mamuna wao, mamuna mtonora msana nakuda kwa jini. Varume wavo wana simba. Asi leo ndakazvichosa izvi. Asi nhasi ndikazvibvisa izvi. Jamara. Bvisai sekuru. Chadidi. Bvisai zvese. Chadidi. Sure. Bvisai zvese. Muyo muno manje. Musha unoyi manje. Bvisai Mara vantu zvese. kufiriseri. Vanhu vari kupera kufa. Kutonodza musana. Musana hapana. Havasi kupombora manje. Havasi kurara nemadzimai. Wambezesa? Chakanyanyura chinhu chire. Chikapunyuka chinhu ichocho. Mamuna nankasa tanga sokonezana murume nemukadzi vanogona kutanga kunetsana sina basa. Ngono. Nekanyaya kasina basa. Achikuza anga apite kasi. Saka mukadzi ngaende. Wambezesa mzukuru. Wambezesa mzukuru. Nimbaleo pano mtenge mjipano. Nimbaleo kitenge nkhale pano. Hanzi ndotara ngendogara panapa. Asichikuza mutedi. Asichikuza chokwadi. Wambezesa? Wanzwisisa. Ndikukumanikiziramo. Ndikumanikidza mzukuru. Chadidi. Sure. Bwino datu ukatenge zvinhu zvako izvi. Toda Uberese popano. uye nazvo. Wamva mwe muntu akubvunzambo na makutu. Pane mumwe munhu akubvunza na makutu bangwa. ndikunzwa nenzeve dzangu. Hanzi koti kana kwetse kumamuri kuponi. Hanzi kosekuru pesa pamuri kupi. Chadidi. Sure. Ndabwera kuzokuthandizani. Ndauya kubatsirai. Ndatumwa na mzungu. Ndatumwa naMwari kuzokuthandizani. kuti ndiye ndizokubatsirai. Zambo mpepo manje ya ufiti lipo pano manje. Ndoziva kuti mhepo yeuroyi iripo panapa. Nzambo. Unoziva mzukuru. Mundu kuthawira. Munhu kudaira. Chadidi kuti ndipano ndiri fiti. Kuti nini ndiri muroyi. Zviuma kuthawira zvozvo. Zvakaoma kuzvidaira. Ukaona munhu akuthawira. Ukaona munhu akudaira. Anenge aziva kuti andionerambo manje. Andoona kuti apa ndaonerwa manje. Ndikunama iwe. Kufunya. Iwe ndikunama. Kuthawira chadidi kuti tizva murambo chadidi manje. Kudaira kuti sekuru zvamutaura ichokwadi. Zviuma kuthawira zvozvo. Zvakaoma kudaira. Wambezesa? Imbani baudza muntu. Ini ndoudza munhu. Paudatenga mankhwara yako. Pautora mishonga wako. Uchita nkhani yako. Uchita nhau yako. Uchikuza kuti chita so chita. Uchikuza kuti ukaita so ukaita so. Wambezesa? Iwewe tibe kumaliza nkhani. Iwewe hatina kupedza nawo. Mawo machebeso kubwere kune zvinhu zvako. Mangwana uyo kune zvinhu zvako. Ndichakupasa ndodo yanga. Ndichakupa tsvimbo yangu. Wambezesa? Ndandizisa zvine munhu. Vamwembo. Vamwewo. Vaito kuchita so. Vamwe vaitoisa cross. Imbwera lini? Kuti hai uye. Chadidi mandizunguza. Shuwa mandi. Kana na gwanyambira. Mota ana gwanyambira. Yaposa beu kambo. Tibwere vesi. Tiuya zvo. Ndadziva kuti aiwa nata. Ndaziva kuti aiwa. Ini mpepo. Ine ndine. Usunga nyama manje. Unosunga nyama. Ndikana ndakufereseni ndichiripo mbo. Andisati ndakufa ndichiripo. Mamvezesa? Tiri tense. Tichiri tense. Chokwadi.
Tichiri tense. Chakukatana. Nchiro ndikuendera naye mberi manje. Basa ndikuendera mberi nalo. Kufika fiti za danda urambo manje. Kufika varoyi vaguma. Ndacha ndikuendera manje. Venyani mbira. Você onde está aí? Ande machi. Achinotenga chinhu zvaombo. Iwe ndani mahachi. Wakadiwa mahachi. Vaila onde está aí? Mzukuru wangu ndauya uzokubatsira. Wewe ukama wako wari kupi? Ndabwere. Aripo. Aruboni? Aruboni. Zvinjira zvazo mukata wako ndichikata. Reta ira ndibata unibata. Vaila onde está aí? Hangu mzukuru wangu anapa mari uya ari kupi? Ngado. Tabdate. Hangu awa ndiani wako hapa? Tabdate yeu. Hangu ndi baba wako? Chokwadi. Okukudzvara wewe. Okukubereka? Vaila. Zvandiri kuona ndoda kuzotaura nawo. Nemwe nkhani. Ndinemwe nawo yandiri kuona. Ndine nzvimbo mbiri dzandiri kuona dziri kuita senzvimbo dzekurima. Mune misha mingani? 3. Alimapa. Warima uko? Alimapa. Une imwe famu uko? Alimapa. Warima? Palibe zvikubatama. Asi hapana zvekufamba, ndichazotaura newe. Ndikunama? Ndikunyepa. Wandiuza wewe? Wandiuza iwewe? Wandiuza. Wandiuza. Pita naye kambarani pepi. Pita naye. Mbona leo? Pita namna bashi. Ande ridzai tunako mana ndakuita nguwa mai. Kuona mvura ida kutosunga yudanaya. Ndale wambo na mzungu na mzimu. Ataona na mwalimu mzimu. Miraiti basire Mhuri pano. Shoka wabo pano. Ibuda pano. Isha mazi chabwera pang'ono. Mvura ichauya mbichana. Mambezesa? Mazvisa. Kutonosa tsoka zanga manje. Kutonoza tsoka dza Sekuru Kanengo. Mambezesa? Mazvisa. Mona yasviba ka? Maona yasviba. Ndaimisa. Yamisa. Rega nimenye nchito. Chimire vapedze basa. Izabwera manje. Yozouya manje. Mambezesa? Mazvisa. Menyana la manje. Sumudza wako manje. Akachita accident akugona ngapa. Pane munhu akaita accident nemota ari kupi? Ngabwe. Uya. Menya. Rova imi. Naiwe. Ungara kuboni. Vakuzivisa kuti. Udzati wafana kufiriseri wewe. Zoti waifana kufa here. Karashi njani? Mota iyo ndeyani? Wachita accident apo kuipagari. Wakaita accident apa udofuna kubhadhara ka? Okay. Iwe. Naiwe. Iwe ulibe milandu. Iwe una mhosva iwe. Wambezesa? Wanzwisa here? Musi udatewa dzuwa. Zuva rakatewa nyaya idzi. Kuti muridzi wakaro. Kuti muridzi wemota. Afana kuchita accident. Kuti munhu muridzi wemota afana kuita accident. Iwe ndipoda paso wakaro imwe. Iwe ndo wakapiwa mota iyoyo.
Apa iwewe. Apa izvo. Unzi bagari. Apa kunzi Bhatara. Zvichita lini Zvinoita here izvo? Zvichita. Zvinoita here? Murizo wakana ari kwani? Murizo mota ari kupi? Zabwera. Ngauye apa murizo mota. Uone wewe. Ukuzviona here? Zabwera zokutsudzura. Wauya kuzosunungurwa. Izvezvi. Izvozvo. Murizo wakaro iyi. Murizo mota iyi. Ombesesa. Wanzwisa here? Akukubhagarisa wewe. Akukubhadharisa iwe. Ndio bagari. Iwe kuti bhadhare. Adadzidzinga. Akatodzungaira. Imfa kutobwera poko. Rufu rutouya che. Iwewe ndoda ndotomuthandiza. Iwewe ndowakatomubatsira. Ombesesa. Wanzwisa here? Muridzi wemota ndiye aifanira kufa. Asi wakazopiwa ndiwe. Handiti Angaridzwa rashi. Angaridzwa rachi. Wanzwisa? Maoko kuna Sekuru. Umuudze kuti naSekuru Kanengo ndazviramba. Ngarege kukubhadharisa. Akakubhadharisa iwewe. Atosaina chitsidzo chekufa kwake. Maoko. Pane munhu angasaini here kuti ndoda kufa ini? Munhu abasainambo kufuna kuchita accident. Pane munhu angasaini ndaita accident here? Ndokwadi here? Une sorti manje. Wakatomuthandiza iwewe. Chama une tsitsi wakatomubatsira. Vaseka chakako. Iyo watenga Sekuru here? Kuuza muti chadidi milandu. Kuuza munhu chokwadi mhosva here wabere? Iwe kuuza kuti wewe uri fiti uchitawira milandu. Kukuudza kuti uri muroi uchidaira mhosva here? Haisi mhosva. Chadidi. Chokwadi here? Uchina manja we. Maoko. Iwe mzukuru. kukuuza chadidi. Kukuudza chokwadi. Iwe uchitawira. Iwe uchidaira milandu. Imhosva. Haisi mhosva. Kutonga lini? Kutonga here kana kuti hakusi kutonga? Kukuuza chadidi ndioda Chokwadi ndiyo wakaita. Muzviona nani? Ukuzviona sei? Iwewe. Ngani? Nauyi. Ndafuna muridzi wakaro. Ndada muridzi wemota. Abwere. Auye. Kana ndabwere ngati kusidhati. Kana atere kuHarare. Kwasara masvondo matatu. Kwasara masvondo matatu chete. Akutsvagira mumwe nobhuro pomwe. Akutsvaga imwe plani futi. Afirisei basi. Kuti afe chinji. Ukuzviona sei? Asi yakubhadharisa. Asi yakubhadharisa. Ndibhadhare kana yangu achita problem. Nada, idamangiwa mavhiri manje. Mavhiri aya ndiye akasungwa. Chikwambubwera manje. Kwamba kwakuya. Imenya gariyo. Kwakuirowa motikari iyo. Wazviona sei? Aspin. Maoko. Unobonesa zvinhu zvako mbo. Tipe zvinhu zvako. Yene huku please. Nguva. Dai manje. Iwe. Mukona zvakanaka nake. Nachawani. Ndine chii maoko. Uyangana bwino. Majure. Medere majure hapa. Mtatsikana baba. Bure juri. Sabato. Iwe. Kuyangana. Kuona. Medere majure hapa. Ndati nani? Ndati chi? Ha? Dochimwechi. Jichochi. Imwe mukuyangana bwino. Imukuchiona here.
Chabwana nani? Chawaya nani? Mwana kaenda anabasa anashitazi Mamuna aenda, Moroma aenda. Hiyo mamuna waenda, Moroma waenda. Hiyo mamuna aenda, Moroma aenda. Hiyo mamuna aenda, Moroma aenda. Siyeza singashandi nechinichi. Hiyo bwana. Hatoshandi kungogara zvekutatu kugarira vana. Chiende one. Achiende Sekuru. Achiende. Iwe. Ndikukumanikiza. Kumanikiza Chadidi. Sure. Bueno. Matara apita. Ndara aenda. Mampesa? Iwe. Ndikukumanikiza one. Chadidi. Sure. Wenze wanakata lero, wenze wanabata nasi. Mwende kugresha mkapembele. Endai kuchechi mwana na mata. Mkapembele chadidi. Ena mwana mata mwari. Mampesesa? Kwete kuna matambo muna chintu choipa. Musana mata mune zvinhu zvakashata. Tikumpesana? Madzisisa. Iwe ndakutazira. Ndakutazira ere mfunditazi tase kumata. Leva. Imba unge. Leva tipi. Enda pa apa. Mwino kwere pa bole. Leva uyangana. Ndadzera chini ichochi. Bwino. Ndochikuti chakanura yo musana. Bwino. Ndizozo. Mwana wacho bwera pomwe. Mwana wacho uyato. Iwe. Ukubombora. Iwe. Ukubombora. Ana mdzimai. Hai. Alipona mwana pacho chonacho pomwe. Ana baba walipo. Alipona. Uyo. Iwe. Sekuru. Ukubombora pomwe. Ah, kwesi. Usugona ngazi. Hapana. Aenda kama pacho. Airo pasu. Chadidi. Sana marzi hapana tikakanga mahara bana. Sekuru. Ngazi zakushanda. Sikune sikata hapana. Aro nguruni. Tutanga ivefu. Tutanga isopombora. Nyamara umve. Yarai munzwe. Atikana kutenda mbo. Asikana kutenda. Matidani mwatikana mwanzo. Asikana meseni. Atisei. Mukutenda mbo. Hapa pasara mrapashu. Wasara mkomana huyu. Akataka tunataka kumuize. Kumba kwake kuko. Leo ndikusvita zvinhu. Ungaro kwani? Aba mwekere ngazi. Ndaunda kulanze kunkara uku. Shokani zvintu. Hanzi bati dzaimota zvipiswe.
Aiwa ndakurapa asunda kukata ulifiti wewe. Wewe unabata, uloyo wanza nitakurapa. Imwe Sekuru, mukuona ngani? mukuona nawi. Ipo pano. Ipo pano. Zvinu zvese Ndakata. ndabata. Basara mukomana. Ndiye muntu asara basi. Yemunhu asara. Asipana muntu. Pane munhu Wandikufuna kubana. wandikuda panapa. Achitwa Edmo. Anoitwa Edmo. Edmo yani. Arikubuya. Ukona mukomana uyu Ndankata. ndamubata uyu Akuda tiu. akuti Sekuru Chadiri manji mbamenya nchito. chokwadi basa munoita Uyu. Mvunze ndikunamiza. munyepere Ndikunama. Akutsikana mbonazvo. akutsikana nazvo Kuti tiu chadiri manji. Sekuru zveshuwa Kwete chakunama chira. zvokunyepa zvere Ndikuname. munyepere muzviro Apa kudata ndakupasani dzina. apa ndinoda kupa zita ndipase dzina racho zvipe zita racho Ndakufuna ndipase. Ndiyava kubva nhasi Bwino. ndiyo ng'anga huru Matakanure. Iwa PK. apa izvozvi Lero. nhasi Kana makubudisa pamedia pale. kana mabudisa pamedia paya Munembe dzina la mpasa uyu. munyorewo zita randapiwa Sekuru Kanengo Matakanure. Ndapaswa dzina bobanu. Sekuru Kanengo Matakanure. Ndimbafasa manje. ndechifara vasukuru Munhu akanipasa dzina ndimbathamu. munhu akandipa zita ndodayira Sekuru Kanengo Matakanure. muzukuru wangu Munhu kachigona mbo nchito. munhu kana achigona basa Imbani bafasa manje. ini ndofara muzukuru wangu Ndambone mwenyabesi. akambona imwe n'anga Ichirivambo. ichitaura Iwe. kuti iwewe Udakata mangwana. wakabata mushonga Atana ata ndiuzembo. aiwa ndiudzewo iwe achimanikiza muntu. achimanikidza munhu Imbani bavunza muntu kuti iwe udatenga mankhwala yako. ini ndongoubvunza munhu kuti iwewe wakatora mushonga wako Muntu akakana pale. munhu akaramba paya Tanga kumurondedzera matengera nachiti. ndotanga kumuudza matorero akaita Amvale vati ati muri wachadidi. Apa ndakunzi tiu Makatanure. Tiu Kanengo Makatanure. Newe Sly. Newe iwe PK. Mukanembe tiu Kanengo Makatanure. Muntu kana chiremerombo mashi. Unomukatanurambo. ndomukatanira bhachi Iwe. Kana china matlani. kana ane nhano Ngabwera ngauya ndimuzi. Agone kuya ari kumba vana nharo auya. Ifiti mashi. Zvanchita pano, zvanchita pano tiu Kanengo. inini zvandoita nesasekuru Kana kane iye arega kukwera kana iye aramba kuuya pamwe pake chipitalini. pamusha pake ine handisviki Takapita kumweko. tikaenda ikoko Mangani anitsvakira milandu. anonditsvagira mhosva ndikaenda Zvanchita wewe mashi. zvandoita inini Yoro ndora usidati. iwe isa mari yako idare utera kwaari Uone kuti abwere. uone kuti hauye Toisa Sekuru. toisa sekuru
Macho maji awandisa popano. Vamwe kuti tiuma nyama. Vamwe kuti tiuma katanule. Vanhu. Nyama yani mumpe. Vanda kuti tiuma katanule ngasimuze boko. Vamwe tiuma nyama ngasimuze boko. Umea winambo maisha. Zane makumbu. Wino kupita mtale veve. Pinda mdareso. Ndugu yangize ngani yako ende chitika. Nduna kukuratiza nawe yako ikaiti. Chitika mbo. Vanamwe msikana bwera pomwe. Vanamwe msikana uya futi. Akulewa mbuti tiunde mamuna wangu anatawa. Ari kutaura kuti murume wangu akatiza. Ngabwera. Ngauya. Mumtatize. Atakanuru. Ndi mkatanule. Yori dani wakati mzuri. Mamuna warongoni. Ndakangorambwe festival sina kungodzisisa ngosema. Na lero manje una mpepe kukurondera mwambuyo. Nazo ne mpepe iri kukutera mzukuru wangu mashuro. Wambezesa? Wanzwisisa? Ndifuna kukutandiza kwere kusidadi. Nduna kukubatsira uye kwarara ndikubatsira mahara. Ndifuna kukupakisa Nofana kukatanura. Kutakanura mzukuru wangu. Chadini. Ayo takanura. Ndifuna kukatanura foforo. Nduna kusunungura mahara. Wambezesa? Mamuna wangu kutukana naye beji. Murume wako beji. Udzokerera. Asi mumwe Sekuru. Unamana mamuna? Murume akaenda. Kungotawa. Kungotiza kwenda. Wino. Asi wewe mzukuru wangu. Nkani yako wewe. Nawe yako iwewe. Mamunoga anatawa nkani yakupopota umajo mpapopota. Aiwa, banatina swana Sekuru shokubatsira kugare mumba. Uyu mzukuru wangu. Asi uyu mzukuru. Asi uyu mzukuru. Impepo manje. Impepo manje. Asi uyu. Mtunzi umbaziwa? Nunzi uneziwa? Mbudu umbaziwa mbudu? Mbudu umbaziwa iwe mbudu? Ya ndo iziwa. Mbudu chani? Mbudu mosquito. Mosquito. Imwe sarabashi. Mese wako Mapita mnyumba. Mukapina mba. Umba mbudu. Monza mosquito muneda se. Unga munyumba chonga mgoni. Muna mbudu. Kana sikizi zile. Unga goni munyumba momo. Mwana ike here. Mbudu. Mujona dani. Mujona se. Chumpunzani kuti ndikumunamiza iwe. Chumpunzai uyu. Leva tivoweka. Cherasina mhoshanza anotaura ataura Iwe. Mujona munyumba. Nenda ngopopota. Anzoneta se mukataurisa wanaji. Popota mai. Anopopota singaite Ungakhale munyumba mbudu zinyoza. ungalale mba here mosikini chiruma. Unati ugone mashi. Wadulaso. Iwe. Tire. Angatazere utiza Mamuna angagone. Iwe wakagona munyumba muna mbudu. Kana muna sikizi ungamgona. Ndo nkhani yako basi. ungalale mumba munelinda here kana mosquito. Iwe chakomba wewe. Asi zamwe za mpepo ipo. Iwe zako mwe wakaipe wewe. Muromo wako mashi. Kuna unyarara here. Kuna unyarara here. Kuna unyarara here. Toka zembe yako askana. Hata Sekuru kutika zembe yako kuna unyarara here. Thank you. Uyu mwana ngaende kuchipitala azvandi zvigonezvi. Imvani mwese? Nzai mese. Izvi handizvikwanise mbodzi. Izvi handizvikwanise. Ngaende kuchipitari. Ngaende kuchipatara. Kuchipatara kwambaenda naye? Eh. Akanzi chii? Panoda kuti aupareti vanobva arwara zvokuti vanozoramba. Bwino.
Jasingakwanise ndibaleva chete. Kwete kunamisa vantu zvinozvikwanisa izvi. Tikumvezana? Uyu ngaende hospitali. Ngaende hospital clinic. Akachita operation? Aite operation. Asi mamunoko adatari ari kusidhadhe kumbare wapfu. Munoko Nyamara mumbe. Yarai muzwe. Ndakwanisana Sekuru pa Iwe umwana ndikobira chino nchosa mbana. Ati 200 kudiwa pa mwana ndoda kukupa uende naye. Horo. Sauti uya kuharare ndikupe mari yacho. Ndikupase dosh. Ndokupa 200 yekurayo. Ukarapise mwana. Mwana yarapa. Izvi handizvikwanise mwe. Izvi mini handizvikwanise. Bwino, nyamara ndipe? Yarai muzwe. Ukobira kukwelesa unayo? Mari yekuisa unayo. Mari yekuisa iri kuharare. Bwino mpase 20. Hanzi mupewo $10 zvekuharare. Ubwere. Uye. Ndikupasa kobiri. Ndikupe mari. Asi ukanati waenda. Asi usati waenda. Ukoze mamuna wako. Unoza murume wako. Timpanda paswa 50, ndapaswa kobiri na tiu. Ndapewa 200 Kuchitaka anote problema. Asimusi. Asimtaurire. Kuchitaka chita bregedera kule. Akakanganisika iko. Sasa. Ndakupaisa ndo dzenyu Sekuru. Uye mangwana. Uone msikana uyu. Akupase 200. Achakupa 200 iyo. Nekudzokesa naye. Nekudzokesa iyi ndekudya yemwana. Kana chikhala pamwe pangu ukhale. Kana chigara pamba Pangu ugare. Umvesesa? Uchenda kuchipitali? Uchenda kuchipatara uchigara pamba pa Sekuru mwana chirapa. Uchenda kuchipitali? Uchenda kuchipatara. Nekudzokesa nekupasa. Nokupasa kunonte problema. Ndichaona vanhu munogona masango apa. Bwino. Bwera ndiyangane masako. Ndikuyangane maziso. Yako ngazirika. Hanzi anogadzirika. Ushitu. Uroi. Masa yako wewe. Masa yako wewe. Mbona utsi. Achinyereza manje. Uchipokonyora. Wambezesa. Kota nangola kuti chadidi chakati. Yano dzasira manje. Yako no ndo magadzira mshipo. Leo tipa. Bwino. Watari mzurangu. Wamaliza tu wandisa tu. Bwino. Shanda kuchita manje. Shanda kuita manje. Rega ndimeni nchita nainga kumbano. Rega ndipe tsebasa randainga pana. Anufune wobano. Anondira manje. Sidade kufika. Uyai ku Harare. Ati dani na msikana. Ari kupona mwana. Uenda uchikora ngaka kungutataka mvumirira iti. Bwina analidzita manje pasi apa fana kuchekwa lidzita. Akachekwa. Nga dasara. Hanzi anochekwa zvakasimba. Ufana kuchosewa lidzita basi valeva basi. Baba, ukonguwa msana. Warubona? Bwino bwera wewe. Nyamala, musana wakuteza na mnyendo. Iwo musana wako kuendera negumbo. Iwe nyamala umpewe. Ngati nyarare ikani. Ndakupita muyi manje. Ndakwenda mu. Aiwa ndibatsire. Iwe musana wako manje. Musana wako iwo. Ufamba na mnyendo. Uzwenda kumakumbu kwako. Wambezesa? Wandizisa. Wakakhala so. Kana wakagara. Kuti usumuke manje. Kuti usumuke manje. Unchita unorira musana wako. Utanga kufamba pang'ono kufamba zvishoma. Ichokwadi. Asi nkani. Asi nawi. Iwe udapitiswa kumakuwa usiku. Ukaendeswa kumakuwa usiku. Vwamenywa kumakuwa. Ndoko wakarowa ikoko. Ndonkani. Ndibaona kuti ulifiti wewe. Anata usimuroi. Asi wewe ushandisiwa mzatiwa. Kushandiswa kuitwa biza. Ndinoshindana neMisekuru nekuti ndine zvimwe zvathu. Nyamara ndipe. Nyarati. Watani. Ndinotenda Sekuru nekuti ndisati ndatamawo kuya kuno kwandawe kuminda mirefu. Bwino. Ndiri kumusha kwangu kwa kunjanja uko. Bwino.
ndaitorota ndichikuma kunge bere ndoshaya zvazvino ndozvatwana Sekuru kana ukushandiswa paufiti na familia zako kushandiswa pauro newe family yekwako udamenyiwa kumakuwa iwewe kumakuwa ndoko wakarowa noti udalamba kurodza nokuti wakaramba kuita muroyi ndinotenda Sekuru ndimadzimai abwere usitati tikuda kwake bwino ndaenda kumadoctors ndatopedza mwedzi dzakatowanda uchandi pamunzi where usitati vantu vadawandisa pano pano hanzi uye kusidhadhi Harare nanzi tere kuHarare ndikugadzira musana wako watano ubwere kusidhadhi muye kuHarare usandiuze nekuza ndine iwewe musoro wako manje musoro wako iwe manje zora kachita so zuva rakadai utanga kutema unotanga kurwadza zora shoka zuva rako simuka kufika so kusvika umva tsinga imva ngotawira basi ngudayira iri kochani iwo wakuramba ubwere kusidhadhi uye kuHarare ndikuthandize ndikubvise kutemera mbonyora chichikamu pane chinhu chiri mukati memusoro wako iwewe fresh months 3 months dzakamara dzikapera ukareka kupenga iwewe ubwere uye ndibvunze bwino leva tipe ndikushanda kuminda kwako bwino ndima dzakakura bwino asi chiri kubuda kumakeji paride Sly Media TV, building bridges.